Mhado kachere mabuja kana katauya nadzo dzanyasi zuva rochinomwe mumwedzi uno hwakakunguruma tinomachakaire apinziwa mushishi mhanduwe zvatagokunyepai kuti fadzai mairi akaita kumugara matunduru kureketa kuno agoda kuseenzesa magweta kuti anyaradze fadzai achiti kwai iwewe ureketa kuti ndiri mbavha ndinodii nozvese zvaireketiwa apa wari kureketa izvozvo ari kuti nda kusungisa kana ukareka ukobvisa masoko yako padandemutande. Apa ari kuseenzesa mutemo wakasobisiwa kare karewo aipa waJonathan Moyo uya kuno fadzai aribe kuzvipindura vandoreketa achipa dandemutande kuti kohokona imi muri kuita sei, mutemo wakasobopera kare kare. Bva wanyora futi pokare imwe tsamba mhanduwe usaya kuti kohokonai magweta acho unobva watoona kuti paribe chizvino idi ndohugananda hwachona ihwohwo kuno ipapa zvichatomuzvimbira nokutoti kuribe vatongi vanogona kuterekera zvakadando. Asi kana ari kuda chekuseenzesa iro tikiti racho rokuti ndiro ZANU-PF pokare ndiri gurukota pamupeno zvingabudirire tikaiti rambe takazviringa pandiwe kuti zvinenge zviena nekupi. Asi aita kunyadzisiwa nemagweta acho wese warita kunyadzisa chaiko kana iwe wanotekaira waribe usimira wari nani wachanyawa. Christopher Mutsvangwa kwai agomira pamberi akati tagwirei ngarege ugofunga kuti tichagwirei tese kwai aiwaba kuba kwache ngarege izvozvo ngambotande aenda kuchikoro chochitepo pakanyangariwapo rikaiti goringa kuona kuti zvizvi zvichaitika achaenda chere kana kuti anenge ari kudini. Mazuva apfuura anga ari kuita zvokutekera kaachiita mumarari nokudidi achipa vanhu mari achiita vanhu dzimotika anokuita zvese ari kutsvaka idi kuda kupinda ipapo ada kusverera basi kuti ndikandotsvatsvadzira kusvika ndahwina kunohwena kuti zvichakoneka chere rikaiti rambei takaparinga zvedu. Mapurisa ari kuti asunga Elijah naAbrahamu Umbunu kwai wasungiwa kuSouth Africa nyaya yokubiwa kumamirioni 4 okuye kubhengi yokubulawayo. Unobva waita kuona idi nayo kuti kuita mukanyanisiwa wakaita kudando mhandiwe masunga wawo wairi mopedza moti aiwaba waburitsiwa waye mapedza maakusunga wamwe rikaiti gona kuti vachazobisiwa rini kubva kunyika yeSouth Africa tinenge takaringa tichikunyepai zvedu. Iwo mapurisa agototi ari kuferefeta zviri kunzi kwai Desire Nkala ari ndiye mumiriri wegwanda dzawo rugwanda nonzi pachirungu mudare paramende kwai agonzi akarepa mhanduwe pakanyangariwapo rikaiti one kuti zvinopera sei. Iye Desire chagoburika akati aiwapa ndiribe munhu wandakada wandoziva akadando watori vanhu ZANU-PF wari kuda kutsvaka kundigwisa ava. Rikaiti one kuti achagwa chere kana kuti zvinenge zvichitekera sei. Chiri kuramba takandoringa mhandiwe munondoziva tinokunyepai. Pureseti Gezano Zulu agoburika achireketa kutoti ipapa tiri kuda kutobisa zvigananda kuti zvireke kugoramba zvitekaira zvazviri kuita toda kuzvibisa mhandiwe kwai ipapa wamunangarwa naChiwengano naana Mutsvangwa vari kutoita vachibenhuka hawo. Rikaiti one kuti ndizvo chere izvozvo kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Cheri kuramba takaringa tichindokupakulirai mhandiwe kuti zvaapa zvatekaira nopapa ticharamba takaringa. Wabasawo Anjini kwai wati ime ndindadini kurama mabasa zvawo vari kutoramba vari kuti tibhadharei mari dzedu zvikwereti zvomari dzatinofanira kunge tichitambira pokare mari dzatinofanira kunge tichitambira dzese paribe kana chatiri kupuwa kuno tichadaba mabasa. Rekai tigoona ipapa kuti wachazviita sei tinenge takandoringa tichikunyepai. Asi ukaona paakudare mhandiwe kuti iyo makambani anana Anjini waya zvaakureketeka kuti kuribe chisvino bvaziva kuti paita kunyangaritsa chaiko. Asi rekai tirambe takazviringa. Izvezvi kureketa kuno Delta iri kuchema mhandiwe iri kuti aiwa
wozimira wari kundofunga, wakandomukira kundofunga kuita kuti zvimwe zvokuti wakone kuboya mari, kumora mari yedu, wari kubva waita kudando mandiwe, asi paribe mutemo unowatsigira kuti waite zvawaringa wachiita. Hehe, regai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera ano papi, zvinenge zvina sei. Toramba takaringa tichikunyepa imi. Wakatengesa goridhe wendo huno kuFidelity mumwedzi mitanhatu yokutanda kwegore, wakatengesa matani kwai anosvika 20 20.1 tons pachirungu. Tikuvaroera manja zvikaringirwa noregore rapfuura wakaingidzira anosvika mu 46% pachirungu. Wakaita tuzvino ndokukona kako. Regai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Mwedzi watabvayu wegani wakagoendesa vanhu matani anosvika 4,265 omakirogiramu, 4,265 kilograms pachirungu. Pakanyangariwa kani, pakanyangariwa. Wari kuita tuzvino makorokoza kwai agoendesa zvikamu 42 kubva muzana zvogoridhe racho. Toramba tichirova manja. Wari kuita tuzvino dai zvikazoita kuti nyika ikone kupfumvurawo zvinenge zviri nani. Tiri kufarawo kunyepa kuti bhangi roCBZ manduwe ragoreketa kuti isusu taakutoisa michini yomidhuri iya inopa mari, inoita kuti vanhu vayamurike nokuchimbidza vachisenzesa makadhi avo. Taakuda kuti iite michini inokona kugashira mari, kana uda kubhadharira munhu mari, kana uda kubhadhara munhu mari, kana uda kuzviisira mari iwewe, wanondobvuma unondoenda pamudhuripo bva wadari, uyu mari yojiwa yopinda yobva yatokunyepa kuti aiwa waisa mari yakati. Ndokuzvinuka uku ndotuzvinu. Regai tirambe takaringa hedu kuti zvinoenda nopapi, asi tiri kuzvitenda izvi. Nyika dzakaita sana South Africa zvitoriko kare, zazaza chaiyo. Kwaisiwa wakuru webhodhi roSRC wari kutungamiwa naiye Nathaniel Madziwanyika. Kwai ndiye sachigaro ipapo. Kuna Gwinyai Mharapara, kuna Hlengiwe Dube, kuna Shingai Ruhaya, kuna Give More Madzoka naValentine Mudenda naLilian Chikara naDavid Simba. Munobva mandiona kuti ndezvevene izvi. Koka ipapa iye Madziwanyika iye unosaya kuti sei aisiwa ikweyo. Asi unondoziva kuti aiwa njao iyi njeduba nyaya yacho. Regai tirambe tichiringa kuona kwazvinoenda. Ipapa opo kare vanhu voZimbabwe vari kurwadziwa manduwe padandemutande nonyaya yekupondiwa kwaDhokota Fortune Gomo kuBritain kuku. Vakomana vafanawo mapanga kuBritain wawa waribe chizvino. Kuno vanobva vati ndo mapanga apa vachiita zvechikarabha zvokusarura kuti muchena mutema. Paribe chizvino, paribe. Regai tigoona kuti zvinoita sei. Tinenge takandoringa tichikunyepa iyi. Scotland yakajiwa nokepekepe yaFarage roZANU-PF. Saka iyo Scotland yasakupwanyawo ZANU-PF yakajiwa nokepekepe yaFarage roZANU-PF nokabodzi. United no Highlanders airanga bhoso dzakaita hadzo 0-0. Paribe akada kugwedza mumwe. Manduwe zvakaita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvinenge zvimboita sei ipapo. Regai tiringe ipapa dziri kuitika ipo kukiriketi. Wakomana taita kusaya pokuringa, kusaya pokuisa musoro manduwe. Wakomana wekiriketi wachiita kujiwa, kukuwa mabhora. Wakomana wekiriketi yoSouth Africa wachiita yekubanha manduwe zvinoita ipapa tichiri kutoda mimhanyo inoita 405 kuti tikone kuhina. Apa tatobuditsiwa, wakomana wedu wakwiwa bhora wakabuditsiwa wokutanda kuchipiri panga patobuda mubodzi. Aiwa. Taita kunyara manduwe. Regai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoenda nopapi chaipo. Tikaringa dziririka pasi rese, Nozuro mukuru wemapurisa South Africa Mukwanasi
KZN kuku akomana ageta kuwatanika akati ndikuwaziva vanhu vari kukonzeresa kuti basa rekugotekera zvisvinu gurukota rinoringana zvemapurisa ngadzikame ari kutumira vanhu pokare nevamwe anasibiya nevamwe mhanduwe pakaita kunyangarirwa rekai tione ipapa wana maposa wagotoreketa wakatoti aiwa nyaya yareketiwa naiye mukwananzi ndikuiziva rekai ndigosvika South Africa tirekete nawo vanhu wotinzwa zviri kutekaira sei tikati kamundotu zvinhu rekai tirambe takaona kuti anochengeteka chero iye mukwananzi wacho areke kugopfuriwa nopfuti achipfa toramba tichizviringa izvi ipapa pokare kwai hurumende yemuSouth Africa yakatonhadzira kamutemo kokuti wachinje nyaya yeBEE kuitira kuti Elon Musk akone kupinda achimhanya hache wakomana paribe chizvinu idi rekai tirambe takaparinga ipapo kuti panenge pachipera sei. Ukuwo kuno mumwe wokuRimpopo murume akabhinya mumwe mukomana kunoanza agare mujere upenyu katatu chaiko 3 lifetimes pachirungu. Chinondohwadza nomajere aya ndokuti zvese zvine zvinzi zviri kupinda pabodzipo kureketa kuti kundoita upenyu hwebodzi akaita makore 20 arimo obva atobuditsiwa hache. Zvinohwadza mandiwe kuhwadzisa chaiko. Dai waigoita tusvinhu ipapo rekai tirambe takaringa. Nyika yeBotswana yagoreketa ipapa kwaiyaburitsa manji tenda rokuti anenge akone kuita zvinhu vari kuda bhiriyoni romawati 1 gigawatt pachirungu romagetsi ozuva mhanduwe wakazvikona izvo aiwa vanenge vaita tuzvinhu rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinenge zviperera kupi. Ipapa kwainosangano rakazvimira ega nekukinya vanhu 10 ndo wakapfa panguva yekuita zvokuratidzira anhu akuru. Rekai tigoramba tichiringa kuona kuti zvinenge zvichiperera kupi. Ipapa pokare kwai wakuru waAmerika wakuru hurumende kuAmerika warita kusaya pokuringa mhanduwe wakutoreketa kuti aivava mafaira aEpstein paribe kana chizvinu paribe chirimo chizvinu pano nyaya rekai tirambe tichiringa mhanduwe kuti zvinoenda nopapi zvinopera sei tinenge tichizokunyepai ipapo. Apawo Trump aidihwi abva atoti South Africa muri kuda kujairira imi nokuti muri kutamba noBRICS saka taakutokuitai kuti panotanda mwedzi uri kuuyayo maakubhadhara zvikamu 30 bva zvomutero. Zvinhu zvamuri kutengesa zvese kuAmerika zvaakubhadhara mari yomutero iyoyo. Rekai tirambe tichiringa mhandiwe kuti wachaikona chere iyoyo yavari kutongorai. Tinoramba takaringa ipapo. Asi kwanyasi rekai tidipfame ndini wenyu mhandiwe onawo.